Welcome to Zim Football Pod with your host Advocate Tafadzo. Pano pachano tinotaura nyaya dzebhora, mainly zveChelsea, asi mamwe matimu ese tovabata futi because kana tiri kutaura bhora tinotaura bhora rakatokwana. Tinokupa updates, my latest developments ekuChelsea nemamwe matims anenge aine madevelopments anonakidza. As of course mamwe atibva tazofocus nekuti wabva wazototrenda nhasi wabva wazodai tokupai kana kune news dzine musoro dzinenge dziriko. The first thing titoda kuita pachano inoi ndechekuti tibva tatongotanga kudhaya kupinda munyaya ya Pochettino kudzingwa kake kuChelsea. Iyi nyaya yashoka vanhu vakawanda. Inini chaichai panapa ndatoshoka ndikati koindipi. We thought kuti Pochettino was improving towards the end of the season with 5 consecutive wins, and we managed to finish per 6th, which guarantees our Europa position on condition that Man U inodyiwa neCity. Izvo zvetiri kutarisira. I think munhu wese agrees with me kuti kana Man U ikatorwa City ndo zvinoshamisa, kwete kuti City irowe Man U. Right, saka ngatibva tangonanga munyaya yacho toone kuti chii chanyasa kuitika kuChelsea and nyaya yaPochettino yakafamba sei kutanga nezuro. Chekutanga chakaitika ndiMetlo uyo akanyora kuti Pochettino neChelsea have parted ways mutually. This came as a shock. Vanhu vanotombozvitarisei, and ndakatanga kuona post yaMetlo before even Sky Sport yatombokwanisa kupika kana kuisa that breaking news yakanga yatombogara for almost 10 to 15 minutes. And our trusted journalist Fabrizio Romano akabva auya akati zveshuwa Pochettino neChelsea zvapera. Waita part their ways zviri mutual, although isusu hedu semaChelsea fans, in my opinion as Advocate Tafadzo, I would want kuti ndiite clear, I do not believe kuti Pochettino neChelsea they mutually agreed kuti ngati siyani. I believe kuti the Chelsea bosses wedo takatora ma-Americans wana Bali na Todd Bowley, one wekuti hawadi coach anofunga, hawadi coach anotaura pfungwa dzake, hawadi coach anogona kupa opinion yake in terms yekuti totenga ani toendesa ani, because nyaya hombe in my view yakonzeresa kuti Chelsea na Pochettino zvipere obviously inyaya Chalaba na Gallagher, because Pochettino ndo vanhu vangarototrasta kuti this is my team. And if you check Gallagher akatamba over 50 games for Chelsea this season, no injury, nothing to show kuti coach ane trust nemupani. But wakomana waroda mari. For some of you vasingazivi kuti why is Bali na Todd Bowley intending to sell wana Chalaba na Gallagher, you know kuti isu takashandisa mari yakawanda petakatanga season yedu. I think we have used over $1 billion, although I think it's a bit exaggerated because takatengesawo, saka obviously pane balance yakaitika ipapa. But obviously takashandisa mari yakawanda, and nema FIFA fair play rules tiri pama1, like kutaura kwezvinongoita no vanhu vazhinji vanoona chano inoi munoerengawo news and mune muchiziva kuti pari kutaura nyaya yonzi Chelsea inofana kuti ikwanise kubalanza mabhuku ayo before musi wa30 June so that zviite se zvifambe zvakanaka. And isusu with this development yatakaita iyi, waridzo team they need to sell, but in terms yekutengesa ava manje they are targeting ma homegrown players. Pure profit ndio yavari kuda yemaplayers yatisina kutenga kubva kumwe kwenyu etakaguruma tega kubva kuacademy. Those players akaita sana Gallagher, Chalaba, Ian Maatson ari paBorussia Dortmund, we understand kuti anenge ari kutotaura nyaya kuti achada kudzoka, and Dortmund inenge iri kutaura nyaya dzekuti pamari, although the last update ndinayo on that matter ndeyekuti wakati waroda kubudisa 21 million of which Chelsea did 35. Inini as Advocate Tafadzo, my view is Borussia ngaingobudise mari yakakwana 21 haiti, kana isina mpana ngadzoke, because mpana akaperforma just imagine izvo zvasvika mufinal vachitambirwa nengamufana kedu, then wada kuomera mari yetiri kuda shoma 35 for Maatson I think is reasonable. Saka Chelsea inofana kutengesa those type of players in order to get inonzi pure profit. Saka ndo zviri kuitika panyaya iyi. Right, tichidzokera kunyaya ya Todd Bowley.
Tinofanira kubva taenda mberi for some because muri kupisa ma-streets especially ma-Chelsea fans magroup menyu muri kupisa zvakaipa. Vamwe vanhu vari kuti aiwa decision yaitwa nechelsea haiti tatodzokera masure haakuruka nekurudunura hapana kwetiri kuenda ndokwetiri kutodzoka something like that. But isusu pachano ino itinge toda kubata mafacts sezvo manzwa kuti ndiri advocate ndiye ndiri kuda kuti tidhile nechi nemafacts. So Pochettino achievement kana kuti performance yake kuChelsea yakambomira sei, right? Pochettino akakwanisa kuti tipedze tiri pa number 6 which is a Europa League guaranteed position, but it's on condition yekuti Man City inodya Man U musi weSaturday, and I think tese panapa takadaiwo tinogona kungowirirara kuti obviously that's the most likely outcome ichaitika. Chingatoshamisa ndechekuti Man U yadya City kwete City yadya Man U, right? Chii chimwe chakagonekana Pochettino takatamba final yeCarabao and akakwanisa kuti switsa musemifinal FA Cup. Ndo ma-achievements akaitwa nemukomana asati azodashurwa sezvitiri kunzwa izvi. And kune vamwe vari kuti setimu yaakangopiwa yakazara wapfana yakadzinga almost all the experienced players, wana Koulibaly, wana Jorginho, wana wese almost wese vanhu vakaenda, Kai Havertz, vanhu vese vakatengeswa vakaenda, wana Pulisic, wana Alonso, everyone, vanhu vese taitemba kuti ndo masimbi acho. Vamwe vari kuti aiwa mukomana anga ari kufanira kutanga kutombocheka rhythm nekutry kugadzira combination. Saka obviously magames ese takatojiwa ari justified because paperiod iyoyo mukomana anga ari kutry kutsvaga masolutions in terms ekuti totambisa combination ipi, type of play, ma-strength ema-players ndeapi, so that akwanise kubatanidza chinhu chaanenge akuona kuti chiri kufamba. Of which vamwe ma-arguments avari kuita they are very viable because varitaura kuti at the end of the season pa 5-6 games ekupedzisira chinhu changa chakutobuda chatobatana, and changa chakungodiwa ndechekuti Chelsea iise a bit of experience, isarambe ichitenga twakomana ama 2000 wapfana wadikidiko iri kutenga na Estavo nanani, itenge at least mamwe madhara mairi matatu anouya kuti atsigise chikwata so that tipushe tigone kuwina mama-games. Obviously with a bit of experience I think we all agree kuti we could have won the Carabao Cup, we could have won even the FA Cup semi-final versus City. I think we agree on that. But waningina wedu vari kutamba mazuva ano vadiki, and some of them havasati vatombosvika pakuwina a lot to an extent yekuti havanzwisisi kuti kuwina chii. Maybe save for Thiago Silva and for Sterling ndo vanonyatsoziva kuti kuachiva kuita sei. Saka that was the arguments ari kutenderera ma-streets. Then tobataenda panyaya yekuti zvatambirwa seiko nevanhu vakawanda izvi news idzi. Chiri pachena from scrolla kutaita chakuratidzai some of mapost aitwa nemaplayers eChelsea, asi maplayers akaita sana Reece James wanyora like apo pari kunyora kuti thank you for everything boss, we had an amazing relationship from the moment we met. I never played as much as I would have hoped under you, which I am sorry for, but also something I could not control. Obviously mruzati I could not control because mukomana anga ine injury yanga iri kutonetsa yaanga ari kutry kusaita operation nekuti aida kuqualify muteam yechi Europe. Ari kuenda mberi achiti you believed in me and gave me a huge responsibility when many others doubted me. Also a special mention to the staff that played a huge role that many would not see. Saka ndi Reece James ari kureactawo kuma-players, and mukatarisa wakopa maaisa message yake ari kutaura kuti thank you. Caicedo ari kufarawo ari kuti thank you, and ndo ma-reactions aripo. But kune vamwe vanhu vatoshamizikawo even ma-legends edu tinototi no ma-legends edu echeli, a person like John Terry uyo ari kutoti gutted to see Pochettino adzingwa, asi apa atokurumidza kutoenda mberi because ndokwetari tese, because kutodzingwa mukomana aenda takutofunga kuti nawati ende munhu wacho ari kuda kuchuzwa uyo achatiitira zvisvino here kana kuti charamba chitenderera. Because one thing chiri kuagiwa nemafans eChelsea mazhinji
ndechekuti the team rema-Americans rakauya riri more focused on profit, making money than kuwina, which is different from the era yaRoman Abramovich. Because Abramovich chaida kuwina baba. Abramovich would win at all cost and chabuditsa mare muhomwe chikaona zviri kunetsa chobva chatomhanya chotenga maplayers masimbi ari kunetsa muEurope yese ndo aiuya kuChelsea, and mastandards eChelsea during Roman Abramovich anga ari high. I think we all agree. Kana usinga agree neni, you can put a comment in section tonzwawa justification yako yori kupa. But John Terry abva aenda mberi akabva kuti I just hope we don't sign and sell any players until we get a manager in. Ato kumberi kamngomana kuti chele nekuziva kwetoita wakomana wangu nototanga kutotenga nekutotengesa, kocha achizouya kwekupedzira, kocha azosvika ngonzi ndo zviripo batanzati wini, ndo zvimwe zviri kunzi naJohn Terry. I hope zvichadaro. Mamwe maplayers aitwa react to this ndo ana Chukwuemeka, Wachitenda, Jackson, Mikhailo Mudryk, wese iwawa. The other personal reactors vandinakidza zvangu ndi Rio Ferdinand. Was Rio Ferdinand anyora achiti this is a circus act. I am seeing a lot of names, names evanhu vari kunzi ndiwo vari kuuya manje. Chelsea haisida kutenga inowana nezita kare, iri kuti tiri kuda kutenga vanhu vaya vasati vane zita, tongotenga potential, toona kuti anoti developa kusvika papi. Saka names ari kutaurwa, I am seeing a lot of names: McKenna, Hones, Michael, Maresca. Yes, they are all good names and doing bits, but this is Chelsea FC, man. Reason yari kudaro ndoroti chero ari legend rekuMan U anoziva standard yepaChelsea kuti Chelsea haibatani nevanhu asina mazita, vanhu vasingazivi zvavanoita. If you look at era yaRoman Abramovich, aitotora munhu wacho anenge atopisa nguva yacho, Jose Mourinho yapano wabva kuwina Champions League, uyapana apa I want trophies now, and Chelsea yaibva yatotanga kutotora mikombe gaga kusvika tatora including Champions League, Club World Cup, zvese tatotora. Saka izvozvi it seems like the philosophy kuchikwata yachinja. Chelsea is now focused on a slow development model. Iyo model isingadiwi nesitese, because inini Chelsea ndongoziva kuti nickname yedu yekunzi mabhinya ndeyekuti bhinya rinongokuti kawanika, kwete zvese zvekuswera kuda kunyengerera. Asi wakomana wada kuuya nemodel nyowani yekuti success inoitika but kumberi uko. Saka tichaita lola hapana lola apa, ngationesana ichokwadi. Saka Rio Ferdinand reactawo kunyaya iyi. Asi the biggest question yetinayo manje ndeyekuti was it a good decision kudzinga Pochettino or was it a bad one? I know kuti mu-comment section muchanyora zvakasiyana-siyana, and I'll be interested kuti ndiunzwe kuti manyora kuti chii. But inini personally, I thought kuti Pochettino akaita ma-errors akati wandei, because pane ma-games etaifana kuwina akatadza kana kuseta line-up, akatadza ma-tactics, akanonoka kuchinja vanhu chacho ma-substitutions. Some games waitoona kuti we could have won if this guy had made good changes mu game iroro, but haana. And in my view now ndeyekuti as much as tiri kubuild and it's a process, but I think pane ma-games akatikosta haifana kuti tiqualify mu top 4 for Champions League post. Wamwe vanofungawo kuti zvazviri impossible for Chelsea kuti ipinde mu top 4, but I think pane ma-games akawanda itakatadza kuwina nekuda kwe-poor decision making. Although ndichifunga ndichidaro, I also think kuti kana tanga tati process kutaura kwakaitika mukomana achitanga unzi auya kuChelsea tadzinga pota, I think kuti the owners vaifana kuita patience nemukomana womupa season inotera. But season inotera yacho inini personally ndinoda kuti apiwe yes. Ndandoda kuti timu asese pa first 10 games, kana zviri kubuda kana zvisiri kubuda hazvisi kubuda, then tochkora. That was the decision enandiri kufunga kuti yaigona kuita zvakanaka. But obviously tinoona zvakasiyana, and some
obviously wane muono wakasiyana, saka tichanzwa comment section kuti mune muchiti chi munokomenda. And obviously don't forget to subscribe and like this video so that you get my updates ASAP now, because the channel is recent but toda channel ito kure and support yenyu tinoida zvakanyanya. Now toenda panyaya yekuti now that Pochettino adzingwa chii chiri kuitika in terms of developments ekuti pana coach pari kufungwa chi, right? Uyo Romano ari kubva ati manje Fabrizio, Chelsea are looking for a dynamic manager. Several candidates are being discussed internally with owners and directors involved. Thomas Frank among names mentioned internally, also Kieran McKenna and Honers wegu Stuttgart. Wana Thomas Frank anoziva pa Brentford and McKenna ndiye wegu Ipswich yakabva kuqualify kupinda muleague here. So ndo level radzikwa nechele. Hawasi kuda bawese tiri kufunga mupfungwa dzedu kuti adai atora nhingi kana Allegri abva kudzinga paJuventus, kana kuti dai atora hake Thomas adzoka, kana kuti dai atora Heinz Flick kana chichi. Vakomana vasida zvozvo ndo standard yakuda championship material kana kuti unproven coach. Yeah, ona Ruben Amorim Sporting ndo vamwe vari kutargetwa iva. And Simon Phillips anobva tipa update yekuti Chelsea hairagi want a head coach. What a head coach havasi kuda manager, because musiyano wa head coach na manager ndeyekuti head coach basa rake kukocha zvaapiwa, madecision making process anoitwawo newakuru, iwo chako ndechekutambira zvapiwa asi unovhunzwa but hau make the final decision. So Simon ari kuti Chelsea hairagi want a head coach who will focus on improving the players provided to him, as opposed to a manager who will butt into other sides of the business. And one source described that as a puppet. Saka Simon Phillips ataura kuti patone team ruri kutoti Chelsea haisi kuda coach, Chelsea yoda puppet. Iruda munhu wekuti akanzi jamba ojamba, akanzi mhanya omhanya. Hawasi kuda coach ba. And hameno team unozoona sei. Titaurirewo chi mukati momo. But team Retros Football pa X hariitani manje harinonoki. Rava rakanda iyo picture. Ende ndasipakwe hayo yakashata. Hanzi yeti Chelsea training ground. Chikomana chadzoka, chikomana big fe Lambiodo. Chiri kutovunza kuti ko password yeWi-Fi yaufa ichiriyo here kana kuti zvakamira sei. I think Retros Football ngaitiregerero apa tiri panguva yakaoma handiti. Then toenda pama latest developments in relation to nyaya coaching. Fabrizio anotipa update yekuti the new release clause into Enzo Maresca, uyo anokocha Leicester akadzosa Leicester league. Enzo Maresca's contract after Leicester FC got promoted in the Premier League is around 7 to 8 million. And mimi mega mukanzwa figure 7-8 million. Unobva watozoona na Todd nana Ibali ndo tumari twanoda manje. Hawasi kutonzwa mari dzinorema because of tine nyaya yema financial fair play yetinayo. This is one of the updates irutaura na Romano. And Sky Sport yatipa another update pa another target yanga iripo uyo Florian Petersburg. Ati taurira an update pa nyaya ya Sebastian Hoeneß we Stuttgart. He is saying kuti I am totally convinced that he will stay at Stuttgart, which means kuti nyaya kutora jamukwa kana kurambwa inenge yakutotanga. I just hope kuti atisviki pa level rekuBayern, because Bayern iri kurambwa wakomana hanzana mbona murambirwa wakadaro. Then BBC Sport iri kutipa an update yeri kuti Kieran McKenna uyo Ipswich is likely to reject any new deal from Ipswich amid interest from Chelsea, Brighton and Manchester United. Mukomana atoona pinda paskwata zombe. And pakaipa Nana McKenna zvinobuda here, because the history yema young coaches aya hainonyesa kumira zvakanaka. I think Lampard makamona muzvamburirwa akaitwa paakazama kuda kuuya kuChelsea kumanya
akambovhundutsira first season but paakazodzoka maiwe papakatoipa ngomana akarohwa after kurohwa akakatedza. Saka I don't know kana in the comment section some believe kuti this new generation of coaches dzevasatova nemaproven winning records kuti vanhu vemuri kufunga kuti ndo vari kudiwa here paChelsea kana kwete. Tipei pfungwa dzenyu mucomment section kuti muri kuzviona sei papa. Pane development futi iripo because obvious kana Chelsea yato nevacuum vanhu vanototsikana stampede chaiyo kuti munhu wese anenge arikuda kutowa no some piece of the pie. And Simon Phillips ari kuti paupdate panapa ari kuti Jordi Mendes is super agent reare is proposal wakuti Chelsea toraiwo ka FC Porto coach Sergio because pato nestampede because Chelsea kana yavhurira space everyone anenge atoto benefita plus pane kapfungwa kongoti wakomana vanobuditsa mari ende mari vanongobuditsa chero zvezvaita. But pane development yandibhoa asi ndandichifungirangu yekuti mazita atiri kufunga isu semaChelsea fans kuti dai Thomas adzoka kana Heinz Flick atorwa chichichichichi tikuda naomba na league chichichichi zvagara zvabva zvatotaurwa. Fabrizio Romano ari kubuda pana baroti no talks took place between Thomas Tuchel and Heinz Flick in Chelsea, not even internal discussions. Kurova kuti hapana isusu tisi tiri kutofungawo izvozvo. And Gary Cottrell weku Sky Sports atokotwa neChelsea HQ achinzi there will be no return of prestige managers like Thomas Tuchel, Antonio Conte, Jose Mourinho at Chelsea. Robert De Zerbi can also be ruled out due to his personality. Parutaura zvepersonality wakomana musava marasika kana chii. Personality ndeyekuti wakomana wepaChelsea vari kuda munhu asingafungi, munhu asingatauri, munhu anenge chizumzum, anenge angogara achingonzi akanzi nhasi chikumeka ntamba utamba Mudrik ngaatambe, takutengera mumwe mwana ngaatambe. Ndio munhu ari kudiwa of which makochi mazhinji asi kuzvigona izvozvo because Pochettino paakauya makamunzwa achiita unge my role is to coach, my role is to coach, but akatoona kuti hazvisi kuibuda mani. Inini ndikati Gallagher ndachidevelopa chakunyatsorwa bhora chakunzwisisa strategy yangu ndo nanzi ndiye arida kutotengeswa number 1 zviriko here izvi. And mainjuries akawanda and handina sei mumatransfers ari kupinda ari kubuda zvakamufrustrata fast. That's why relationship yewakomana yakatokurumidza kuvhiringika. And ipapapo unofanira kubva watoziva kuti munhu ari kuuya next obviously achange ari yes man. Ndiri kutofunga kuti iwo ana Makena vari kutotaurwa yavava kana vana Maresca ndoendaona wauya zvangu. And munamato wangu ndekungoti dai wakangogona kutongobatanidzawo something tikatanga wina, because what I'm sure about is hakuna Chelsea supporter inowisha kuti Chelsea tese Chelsea iro inini anenge azvivariri, asi zviri kuitwa kuChelsea ndezvekushaya ndochokwadi. Hakuna club inoita machanges are as fast as zviri kuitwa newakomana. Wanhu wakati Roman aenda saka at least kwakuya stability, chigepu chekungodzinga makochi chapera, but look at what is happening. I think wakomana watori as efficient pakudzinga kupfuura Roman. Wanhu waRoman waitombosvika kana gore kana 1.5 or 2 years, but wakomana wakatopinza wakatosvika nekutodambura Thomas Tuchel, wakatopinza Graham Potter wakatomutsenga, Lampard akatouya akatotsengwa, uyu Pochettino atopinda, hakuna hawasi kumira. Asi the issue which we should ask ourselves as Chelsea fans ndechekuti what is the standard? Because nguva yaRoman Abramovich taiziva kuti you come in kuChelsea kana une confidence yekuti unowina, ukawina you stay, ukadyiwa zvavhara. Ko kuChelsea izvezvi zinyaya yacho ndei? Because petiri kononge pari ball iwo ari kononge hapasi ball. Thomas angati winisa Champions League atodamburu, then Graham Potter angasino zvantoziva atounzwa atodhakwa akutotora nemadirector nemaplayers ekuBrighton. Inini conclusion yangu yandakazomboita with yanga iri very emotional ndeyekuti I think team yada kutengwa nana Iqbal naToddy yanga isiri Chelsea, waida Brighton. Because look at everything vari kuita ngo varida kuimpota culture yese Brighton into Chelsea.
and vari kutry kueradicate every culture yakanga yasetwa naAbramovich, especially the winning culture yaiita kuti isusu tipiwe nickname mumasecos, especially muno muZimbabwe unzi mapinya, because waiziva kuti chele inotorova kwete zvekutanga. But izvozvi standard yacho ndeipi? Kana vaino wanonyatsoziva kuti zviri kufamba sei, kana kuti vakomana vakuda kurongei, kana kuti ane fungodzi, I think share mumacomments so that tione kuti zvakamira sei. Then tichipedza video yedu tinoda kuendawo kune mamwe manews dziri kubuda in terms yeChelsea. Tine good news dziri kubudawo dzekuti Gora Palmer and paEverton neGora Caicedo tofana kuwana 1 sengere kwa Caicedo re from the center. Aiwa vanofana kunyara tikuziva dudu mafese emanhiyo ari busy kuti rekwagani yacho rinenge rekwa CR7 regorira ndo rinofana kupiwa chinhu ka, but kutaura chokwadi gobhora rekubva kusenda harina kuchipa rari. I think ipapapo panofana kuti paite sei paonekwe. Then other news, Metlo ari kutiunzira development yekuti Chelsea irikuda kutengesani Chalaba and value yawakambomuisa pa last transfer yanga 25, but I think munhu wese to agree Chalaba nebhora raakatamba paakadzoka kubva kuinjari 25 ishoma. Obvious hatina simba nekuti asatengeswe, but pfungwa dzangu ndedzekuti kana muchitengesawo munhu anenge Chalaba mutengesewo nevalue bet kwete 25 iri kutaura. Vakomana ava hanyasi kuwanzwisisa kufunga kwavari kuita. Then some other exciting news zviri kunziwochi Victor Osimhen achine pfungwa dzekuya kuChelsea despite kudzingwa kwa Pochettino. I think izvozvo zvinhu zvetinofana kufarirawo, because Chelsea iri kutoda strike achabatsirana naJackson naNkunku kuti zvinhu zvedu zvifambe. I know a lot of people criticize Jackson. Inini personally mukomana ndomufarira, asi machances anopotsa akatowandei ndochokwadi. I believe kuti first season yake kuEPL magoals agoesa 17, I think in all competitions. I think it's a very decent return for the club, but tikazotarisawo magoals akapotsa nemachances pakatoipa. I think munhu wese anoona kuti mukomana arida rubatsiro. Saka Chelsea, Victor Osimhen achiri kufunga zvekuya. The question is, novakomana wane policy yekuti havachatengi over 25 and wane cap yemasalaries yavanobhadhara. Time dzana Victor Osimhen dzinobvuma here kuya kumadhiri anodzikisa maconditions adzo, especially kuya kutimu isitombo muChampions League. Ipapo pakaoma. Saka ndo zvetatinazvo muthis segment yedu, and taurai mucomment section tinzwa kuti muri kuzoona sei. Pane here mamwewo madevelopments aripo emuri kuziva, and wamwe vari kufunga kuti decision yekudzinga Pochettino yanga iri bho. Tiudzewo kuti nei, wari kuti yanga isi bho motiudzawo kuti sei. Tosangana pane chirongwa chinoteera.